Ko, vari magana kukunkwasha. Aufazve madhira ya, makazodizvi. Nkwasha kubva mangoti nyangara mkwasha. Pafoni pacha muchitobatiki, ndakuita soti ndinopenga inini. Aiwa, ndinomuchimbodi. Aiwa, handina kuti munopenga bainini atete. But zvandakaita manje ndakati mari yenyu ndiri kuiziva kuti nechikwereti chenyu. Saka manje ndinouya nayo zvira. Rini ndonguri ndakamirira ndichida kushandisawo zvinhu zvangu inini. Saka manje aiwa panapa nhasi ndatokuonai Mwari vakanaka ndoti saka ndichatokusii. Aiwa, manje mukadaro manje zvinenge zvakuita kungefanika ndakaramba nemari. Aiwa, isusu takawirirana padhiri. Asi manje zvamakuita zvino kuti tange ndakutopenga. Saka mimi ite zvinhu zvokuti mubudise mari yangu handitokusii. Amuchatondisii. Aiwa, panapa ndichatokusii. Mwari vatikita tasangana. Chitete muchitogadzisa madhira zvi. Manje izvozvini panapa namari kai. Saka matitoita sei? Handina ndinokupai next week. Aiwa, kana next week azviti. Next week azviti. Azviti. Aiwa, imi muchenda izvenini ndina aiwa. Aiwa, kana zvanetsa munipenyu foni already. Foni yangu? Ndotengesa foni ndodzosa mari yangu. Aiwa, ipapo manje apapo. Saka muri doti ndite sei? Ndodii already. Icho chagai kana munhu wokukwereta mari, munipe mari yangu. Anioni kakwerete panapa, ndiani munhu wamuri kuona ari? Mukubvunzani, mutobvunze nini? Pamari yangu futi. Maiti. Baba. Uya pano shamari. Matodzoka munhu abva kuda izvozvizvi. Zviri sei? Mushe. Makadiko. Makadikudi. Taura nemurhu monyu ndakamira. Hanzi zvakadisha mune musungu. Aiwa, tiri kuwirirana maiti, but inyaya yekungoti amai ava ndiri kukumbirawo $10 maiti, kana uchinge uinayo undipo $10 ndokudzosera mangwana. Zvacho zvakaoma, ndipo $10. Wow. Imbori mari yeko baba Dia, munobva matoda iwo so. Unoziva amai vanotengesa ningirikina. Vanotengesa airtime apa. Saka mabundles angu akapera manje ndibona kuti handichimbewo $10 ndida kutenga mabundles. Imari yemabundles ere babe? Mabundles ere? Imari yemabundles ere? Udze mukadzi wenyu kuti imari yei? Imari yemabundles ere? Imi handimuda mari yenyu ere imi? Ndati mabundles ere? Mabundles ere? Wakumana. Nimi baba Dia. Vari kutiko tsvari kuti. Handisi kunzwisa ini chandokuziva ndekuti ndine mari yawo chete. Imi kuti mabundles ere? Udze mukadzi wenyu chokwadi. Imi muchamuri kuda chiko, handimuri kuda mari yenyu. Mari yangu asi mudzeka chokwadi. Kando ndawaudza chokwadi ere kuti maiti ndiri kukumbirawo mari, handiti nechikwereti chenyu. Chemabundles ere? Imi muda mari ere imi? Ndikuda mari yangu. Saka ndiye ndiri kukumbira kai. Ndikuti udze mukadzi wenyu kuti imari yemabundles ere kana kuti imari yechi. Nimi baba Dia, muri kuona zviri kuita mukadzi wamauya naye panapa. Ini maiti mari yemabundles ere ari kutiko munhu. Ini hani maiti ndiri kukumbira mari ere ini? Aiwa, ndoda kuziya because imari yangu yandikubutsa muhomwe munouya nemunhu kadzi panapa muchibvunzana chikwereti munhu otanga kuti mabundles ere. Chiritaura kuti imari yemabundles. Aiwa kababa Dia. Auyi nemunhu anoti ndomukwazisa ndimhore unipindura rafu inini. Zvii zvamakakuwanaiko zvaivhurika kudai? Zvinyi? Inini maiti handiti ndiri kukumbira mari ere kwamuri inini maiti? Kukumbira mari yangu yekubhadhara chibhandoro chaari kuramba. Baba Dia. Aiwa, imi muruda mari ere? Muda mari ere? Chinyi chamakambopa murume wangu chechikwereti? Aiwa, mauya pamba pangu, mauya mune violence yekuda kutora mari yangu. Mari yacho yaiva yei? Iwe nditaurire kuti mari yamakapanana yaiva chikwereti. Uyu ati mabundles, iwe wati mabundles, uyu ari kuramba kuti haasi mabundles. Asi maiti ndiri kukumbira. Zvizvo wakapiwa zvaari kushandisa makumbo ake izvi zvinhu. Manje ini manje hakundipa.